Hello guys. So pane vanhu vakawandisa vanouya inbox yangu vachindibvunza ndiri kuda kutanga page, ndichangotanga page, ndoita sei kuti ndiwane mafollowers, ndodii ndibatsirewo. Guys, haisi nyore, ndo first thing jamufana kuziva. Page haringokuri over a night. Ngori watomuka iwewe watova ne20,000 followers. Page rinokura mbijana. I remember ndakatomboita 5 months ndavhura page ndisingarishandisi because papasina vanhu. Panga pasina. But inini karuzivo kandogona kukupaiwo kashomawo, maybe kanogona kukubatsira. Inini matangira andakaita kuti page rangu rikure. Because zvotoda moyo murefu guys. So kana uchida kuvhura page reFacebook, ndikutaura nezvekufacebook. Kana uchida kuvhura Facebook page rako, oro wakavhura Facebook page rako uchangorivhura, first thing chaunofana kuziva, especially vanenge vachida kuita comedy, vanenge vachida kuposta chipapo, unofana kunge une moyo wakasimba. Because kuFacebook kunotukwa munhu, handidi kunyeberai, unotukwa. Chero pasina zvawaita unotofana kuziva kuti unotukwa. Saka 1 unofana kunge uri munhu akasimba, handitika. 2 unofana kunge uri munhu asingakasiki kuhakira, ngoti munhu akakutuka wakuda kutopindurana naye. Because inini I realized kuti vanhu like tongoti inini page pangu o papost yangu panenge pane macomments akawanda. Saka munhu anoziva kuti ndikati nice picture, kazhinji kacho handipindure, handiti, because macomments akati nice picture anenge akawanda, handitika. Asi munhu anoziva kuti akandituka ndokomend yandomhanyira kundoita sei kundopindura. Saka vamwe vacho anotongokutuka achiziva kuti ada kuti umupindure. So inini zvangu handipinduri, handizivi, zvezvongodawo kuti unge une moyo wakasimba. But inini munhu akakomenda achinituka handomupinduri. But zvandinoita kuignore, ndinoiignore comment iyoyo, ndomuignore. Kana ndatokasika kuiona comment yacho ndinongoidelete, ndosiyana nazvo. So kana uchida kuvhura page rako, vhura. Kana wakavhura it's okay. So zvaunoita ndezvekuti first thing uchivhura page rako, handiti tine maaccounts edu ayaya, maprofile ayaya ekuti tinosenderana mafriend request chichi nevanhu. First thing wavhura page rako, invite mafriends ako ese ekuprofile kwako, because page rako rinenge rakalinga neprofile yako. Saka iwe uchipedza kuvhura page wo invite munhu wese friend yako kuti aite sei alike page, handitika. Because handiti tinoita mafriends kusvika pa5,000 friends kuFacebook. Saka kana une 5,000 friends, hapazoshayiwo 1,000 vanolaika page yazviiti, hapangamboshayiwo 1,000 vanolaika. Then vamwe vanoignore, handidi kunyepera. Vanonyatsokuignoresa, vanenge vasingatombodi. Chero aiona zvake invitation but haatombolike page. Then kana wakuita iwewo maskits ako, inini ndiri kutaura zvatakatanga ndichiita inini. Zvandakatanga ndichiita. Ndikupindura vanhu vese vanenge vachindibvunza kuti unozviita sei kana kuti wakazviita sei. Because handikwanisi kupindura munhu 1 inbox yacho inenge ine mamessages akawandisa. Saka nangoti ndite message inoita sei ndichikutsanangurirai. So nanditi kana wainvite vanhu vese pakaita valaika ivavo vashoma, it's okay. Iwe hazvikudzoreri kumashure. Ukaita skit yako kana page rako rire maskits, ukashuta skit yako woiposta papage, handiti waposta skit papage woishare. Tine magroups atinawo paFacebook, magroups anenge vana confession, vana nhorondo, vana mafira kureva, vanani. Pane magroups akawandisa, maFacebook groups, pane magroups akawandisa.
ukajoina magroups iwayo kana 15 and then unozati paunoshuta skiti yako ukaiposta papage, first thing unoshera kuprofile kwako kuitira mamwe mafriends ayaya asina kulaika vaite sei vaione. Wadaro, second thing woshera magroups ese awakajoina. Anditi woshera magroups ese awakajoina. Vamwe maadminu anoapprove, amwewo haaprove. Nasiwo unoapproviwa. Mangwana imwe skiti vanogona kusaapprova zvingodaro. Then kwaunenge washera ikokoko. Pane vanhu vanolaika skit. And then alaika skit anorega kulaika page or kufollowa page anorega. Anongolaika skit kuti afarira skit chete yawashare. Vanhu vakadaro ivavo Facebook page rako rinotokupa ma-options. Rinotokupa option yekuti invite munhu wese alaika skit but asina kulaika page. Handiti wo-invite vanhu vese valaika maskits ako from different groups but vasina kulaika page. Unotoenda pavanhu valaika pazasi skit ukabaya pama-likes musoro uku inotokupa option yokuti uvainvite vanhu ivavo vazoita sei vazolaika page. Because kupage is either unofollowa kana kuti unolaika zvakangofanana. Kana walaika wakutoona mapost kana wafollowa wakutoona mapost. Saka wova invite vanhu volaika. Vamwe havalaiki. Usambofunga kuti ukainvite vanhu 200 uchaona vanhu 200 vafollowa. No. Pavanhu 200 60 vanogona kufollowa. Vamwe 140 vanogona kuita sei kuignore. Saka unotogara une izvozvo uchitoziva izvozvo. Then chimwe chifuti chandasiya zvichanenjibvunzwa nevanhu. Hanzi unoshandisa kamera chichi. Inini handishandisi kamera. Handisanda kuafforda kutenga kamera guys. Inini use my phone. Ndoshandisa Samsung chaiyo. Initially ndakatenge ndichitomboshandisa Itel chaiyo ndo yandaishandisa. But vanhu vaingocomplainawo kana ndikaita ma-live maskits, vanhu vaicomplaina kuti video quality yako yakadhakwa. Ndobva ndazongo upgradeawo ndapinda muSamsung. And ndiyo yandinoshandisa kushuta maskits angu ese zvawo. Saka ndonyaya yacho. Saka haisi nyore guys. Musambofunga kuti unongomuka wakaita 15,000 followers day one. Hapana. Ukaitawo lucky ukaita one skit inoenda viral handidi kukunyepera. Inomboputika. Page rinondomboputika zvokuti vanhu 3,000 vanogona kukufollowa within a day. Waita one skit yaenda viral. Saka unenge uchingotaimirawo. Uchingonyengeterawo kuti Mwari ndodawo one skit inongoendawo viral. Because pakaipa. Haisi nyore guys, but otherwise inini kune vese vanoda kuvhura mapage. I wish you the best. Zvinoita. Pushai. Musarangoti hanzi ndoda kupushiwa nani, zvipushire wega. And ndokuti mangwana uzoone nezvokutaura. Saka guys tobatana. Chii chiripo. Okay. Osaka guys tobatana. Ndonyaya yacho chete. Hapana zvapo chakambonyanya kukura. Shoma vanhu vanofollowa. Zvingoitawo zvinhu zvonakidza vanhu. Chete.